Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, kuna Jesu, kuponeswa, Jino, akwanisa, Jino, kuna Jesu, akwanisa, Jino, iwe wadaitwa, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, kuna Jesu, iye arindira, Jino, musimbire, Jino, uya kuna Jesu, musimbire, Jino, komborerwa, iwe komborerwa, uya kuna Jesu, komborerwa, Jino, komborerwa, Jesu, komborerwa, Jesu, komborerwa, Jino. Toda kutenda Mwari zvikuru nemukana wavatipa kuti tikwanise kusangana pazuva ranhasi, zuva guru ratichasangana nezvidzidzo zvakasiyana siyana. Zvimwe zvichauya mumharidzo, zvimwe zvichauya muhurukuro dzinenge dzichiitwa, zvimwe zvichauya sezvidzidzo zvatinowana kumapoka akasiyana siyana. Saka tisati tapinda mukati merusando rwedu rwenguva ino, toda kuti tiwane mukana wokuti tinamate pamwe chete. Ndinonzwisisa kuti tinodaro tisi kuonana tiri padande mutande tichinzwanana sezvizvi, asi mweya mutsvene vanotiona uye mweya mutsvene vanotichengeta. Ngatidaidzanei apo takutanga rusando gwedu pazuva ranhasi. Ngatinamatei patiri ipapo. Changamire, tosuma zuva ranhasi mukati memaoko menyu.
hapana kana umwe chete pakati pedu anogona kumirisana nadhiabhorosi kana imi musipo. Michina yese nemasaisai zviri kugwa naye, asi kana musina kupindira iyemi mugere pakakwirira, zvirokwazvo rusando gwanhasi guchashayiwa simba. Tinonamata kuti sevhisi yezuva ranhasi igamuchigwe pamasevhisi ese achaitwa. Mamwe ari kuitwa physical, mamwe ari kuitwa pafacebook, mamwe ari kuitwa payoutube, nemhando dzakasiyana-siyana dzemarusando achaitwa pazuva ranhasi changamiri. Toda kusuma rusando rwuno mukati memaoko enyu, maoko anogona. Satani ngaadzingwe, ngaabve, arege kubata michina, arege kubata even pahomwe dzedu. Tinonamata kuti munhu umwe neumwe angafanirwa kuya pano arege kukanganiswa nechunhu chero chipi zvacho, mashavi kana chinyi, ngazvishayiwe simba. Imi musumudzirwe muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Thank you. It's nice to be here. Ngatimbotarisa upenyu murandarume waMwari, baba wokutenda. Mamuzivaka ndiani baba wokutenda except Abraham? Anditika panobva sosi yedu yokuti tive vatendisu, tiri vana vake mukutenda. Amen. Saka tarotora upenyu hwaBaba timbohudzidza kuti vairaramawo sei maererano neinteraction yavo nehama dzavo. Iwo ukaitawo zvinosiyana nababa wokutenda, tichakupinza here in the fraternity of believers, you would have failed. So we have an example here, which is not a parable, which was a real life experience yakararama baba Abrahama. Let's open our Bibles. Kuna Genesis chapter 12. Tinoziva nyaya Abrahama achinzi bva kunyika yokwako anditika uende kunyika yandichakuratidza. Verse 1. Now the Lord said unto Abraham, angasati Abraham, unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred. Ubve muhama dzani dzako. Chinototifadza nchokuti paitorarama anga ari mukati mehama dzani, anga ari mukati mehama dzake. Chikoyo chinoita kuti urarame usiri mukati mehama dzako. Vamwe pavakatouya kuno kuHarare vakatokata mataisi nehama. Aiwa une hama. The fact yekuti wakaroora mudzimai iyeye anotova nehama dzaakasiya. Wakatotora zvose iye nehama dzake. Wakaroorwa nomurume iyeye, hauna kungomunhonga akabva from his kindred. In fact, zvakatoita kuti ave iye ugone kumuwana. He or she was shaped in the context neinteraction yaita nehama dzake. Saka ipa hama dzomunhu space yokuva hama. Usava zvose. Kana uri murume, ziva kuti uri murume womudzimai uyu. Haungaiti bamunini vake futi, uda kuita sekuru vake futi, uda kuita bamukuru vake futi. Iwe mira nezvako. Tiripo here vana vaMwari. Kana uri mudzimai, iwe ndiwe mudzimai, but mutenderewo kuti aisewo mainini munun'una wako panzvimbo yake, because haungaiti zvose. Vatete vave panzvimbo yavo, haungaiti zvose. Muzukuru ave panzvimbo yake, haungaiti zvo. Context yeukama iyi ndio inotibatsira kuti gone kurarama savatende. Now the Lord said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee, and I'll make of thee a great nation, and I'll bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all families of the earth be blessed, including us. Amen. So let's learn some lessons from whenceforth we get also our blessings. So Abraham departed, verse 4, as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed out of Haran. Pane munhu ari kutaurwa akaenda naAbrahama anonzi ani? Lot. Lot chii chaAbrahama? Takuwana qualification pavhesi ya5. And Abraham took, takuqualifyiwa maindiro avakaita. Havana kungonzwa kuti Abraham akuenda ndobva vatevera. Zviri kunzi, and Abraham took Sarah his wife. Akaitawo kutora. Sarah haana kungotevera. Akadini hai? Akatorwa. He took. And Lot his brother's son, mwana womunun'una wake, akaitawo kudii? Wokutora. Ihamai. And kwaari kuenda navoka atoudzwa kuti kunyika yechipikirwa
kwakazara mablessings. Kwanzi kunyika iyoyo I'll bless you abundantly. Munhu anorangarira mudzimai wake nehama yake, mwana womunin'ina wake anonzi Lot. Unoziva zhinji so panonzi panakidza upenyu vane tendency yekuexclude hama, kuti hama dzigare kumateresi dzichirumbidza kubudirira kwako. Ukada kufadza igo yavanhu so taura kuvengwa kwavanoita nehama against kubudirira kwavo. Kachira mukandivenga ndoramba chingobudire vavengi vangu. Unoziva kana uchida kuparidza maridzo dzinobata vanhu, paridza maridzo dzavavengi vanoparadzwa. Chero hama kakuvenga ndoramba ndichingosimuka, chero mukandifutsira ndiri monzi nomera nokutukwa kwemweya yemadzinza. Mweya yamakaiya chotonzi madzinza chacho kachitevera nevakafu vanotukibwei vasina chavanoziva. Madzinza acho chinorevwa they are dead relatives. Unotukana vapenyu kuzoenderera mberi nevakatofa. So concept iyeyo kuti munhu ari against you hama yako haisi kubva in the context yaAbrahama uyo watinoblessewa tiri sababa wokutenda. Baba Abrahama vaikoshesa family. Concept yekuzadza machechi vazhinji vari kunamata iko zvino because they are motivated by hatred yehama dzavo. Havati vavudzi, they don't share with them their successes and sorrows. Vanozoshare nama successes not because they love them, but vanoshare ma successes to hate them. Kana vakakanda status vabudirira vanda kuona kuti yavonekwa nani, ikaonekwa nehama yavakamaka vanhu vakufara votoibvisa because yaaccomplisha purpose yayo. It's a sword kumunhu wavanovenga. But Abrahama paakanzwa kuti ndakuenda kunyika yechipikirwa haangoteverwi naLoti mwana womunin'ina wake, anotoitawo kutora kuti mwanangu kwataakuenda kune promise yakanaka handingadyi ndikafara iwe usipo. Aide akamusiya nedzimwe hama because akatorwa kubva muhama. Aide akatomutaura kuti mufana Mwari wazondirangarira, wainitarisira pasi Mwari wandirangarira. Saka mangwana takaonana zvakwana, mangwana tichasimuka zvedu. Thank you so much for all we've done. We've shared our sorrows. Bye bye. Ndozvinoita upenyu. We part to meet, we meet to part. Saka mufana mikura chasangana, we meet. Vakati no. Abrahama waita hama dzokutora, vamwe vatendi vanotodzinga dzauya dzoga. Abrahama waita dzokutsvaga, akavata unzi muri kufungei? Ndiri kufunga hama ingauya pana. Ndakatarisa spare isina munhu. I'm thinking mai mwana hamuna here hama, baba mwana hapana here hama ingauya pana igozogara nesu. Vanoda kutsvaga chiKristu kuti chigadzirwe mukusamixa. Kwanza ndingagari navandobviswa pakutenda. Madhimoni pana arigion anga ari 1000 achigara wose in peace. If demons can cohabitate, kudenga concept yekudenga kakundoungana chete. Nokuti vachabva from all kindreds mativi ose tichinda kudenga in one place. Tichadyira patable imwe, the table shall be spread into splendor. Kana unoda kugara mukakakuni kako concept yedenga haipindi. Heaven will be blessed because there will be many of us interacting, mingling and mixing pamutambo mukuru. Saka kana uri munhu unojaira kuti apa pangu chengetedza ka space kako, heaven will be boring. Mwari angatiita zviri nani kutongokugarisa kuno kuti usaenda because heaven tetakawanda. Ndobva atora Lot mwana womunin'ina wake and the souls that they had gotten in Haran, and they went forth to go into the land of Canaan, and into the land of Canaan they came. Zoro nyaya wedu unoti nokuti tiri hama. Nokuti tiri chi? Nokuti tiri hama. Toda kuti muone a very natural experience. The fact yekuti muri hama haziroti hapana ma-challenges. Munotowana ma-challenges. But ma-challenges where they are part and parcel of the fellowship yokutova hama kwacho. Because umwe nomwe anofunga semunhuwo panoita ma-conflicts ezihama. But usati kana paita conflict obva wati handichadi hama because paita conflict. Hautengesi imba because bhaubhu ratsva. Kutoisa imba pa-auction unogadzirisa magetsi ari kunetsa wogara neimba. Kana wagezesa mwana muudhishi haurasi zvose mvura yakasviba nomwana. Unoburitsa mwana worasa mvura woisa imwe yakachena. Variko vazhinji vanongokonzentrera pane zvakaipa chete. Dzimwe hama dzinoba, dzimwe hadzitendi, dzimwe dzinoita sei, dzimwe dzinoroya. Iyo fact ndita kuti utoroyeka kubva pana Mwari. Kagara uri pana Mwari muroichi? Hapana. Nokuti tiri hama. Ndobva vafamba vese zvakanaka. NaAbrahama they sojourned, vachipfuurana panzvimbo dzakasiyana-siyana vachifamba. Pavhesi ya 13 ya chapter 12 vachiri vese
chapter 13 verse ya 2 nzwai mukomana ari kuropafadzwa. And Abraham went up unto Egypt, he and his wife and all that he had, and Lot with him into the south. Vachiri vese, amen. And Lot with him into the south. And Abraham was very rich in cattle, in silver, and in gold. And he went on his journeys from the south, even to Bethel, unto the place where his tent had been in the beginning, when between Bethel and Hai. Vari kufamba vese. Verse 5, chapter 13. And Lot also, which went with Abraham, he had flocks and herds and tents. Yeah. Abraham was rich in silver, in gold, nama flocks. Pa verse 5 ndo baba zonziona Lot hama yacho anga anazvo zvinhu. Tiripo here vana vamwari. Unoti ukama huka hwahuziwo kubenefita Abrahama chete, because wakapesira mwana womuningi nawo atova nezvunhu zvakafanana nezvamudhara wacho. Abraham asina problem nazvo. Vari kwanoda hama kuti dzivashandire. Kana akati kombi roda hama kuti ite conductor, akangogona kutenga kombi yake wotodzingwa unondibira. But aspiration yaAbrahama dai anga ari mazuva ano amabhazi, wati mufana ndiri kuisa conductor pakuti udzidze trade yamabhazi. In 2 years tichabatsirana ndikutengera bhazi rako kuti tese tive namabhazi tiri vaviri. Paiverenga Abrahama ng'ombe dzake, Lot aiverengavo dzake. Vari vakatora hama vakauya nadzo mutauni. Mwana akarega chikoro grade 7 kuti achengete mwana wako. Anotopiwa mbiri yekuti unobata mwana wangu zvakanaka. Mwana wavatete vakashayika. Ndoda kutotenda Mwari asati adya chiraro ndopa testimony kuti Mwari wakazondiropafadza. Sumuka muzukuru wangu, Mwari wakanipa mwana uyu, handizivi kuti mwana uyu wakabvepi. Unobata vana vangu zvakanaka. Pamwe anenge atozochembera zvonzi musamuona kuda vana vese vakabva mavoko make. Iye agoni kunyora pakati mai. Usada hama kuti dzikusimudze. Kwa mazuva ano vanhu vanoba zvona anotora hama yako. Because kana ikakubira ka unotozoona development kumusha. Because mwana wavatete vangu akabaka ndo vakakumusha ndoona kuti waakundibira. Kwatora munhu usingazivi kumusha kwake unongoba akatenga ng'ombe. Ndikaona akutenga mombe iye achinibatsira mugarden, patwa neproblem. Marume iwane pindizive yandinomupa. Abraham akapedzisira avaone mari. Lot akapedzisira ane zvinhu zvakafanana nezvakanga zvina Abraham. Ndo ukama hwatinoda. Kana une mameans, empower hama dzako kuti dziswederewo pedo newe. Usava iwe woga. Zvinokurerukira even machallenges emhuri. Choro pakaita mariro hautengi kofi nuri wega. Vawakaempower munoita dhora musimudza machallenges emusha. Let's share. Amen. Let's share. Kwana mikana yeupenyu. Share with your relatives so that you are all empowered. Ndiwo mweya weukama. Zviri kuitwa nababa vedu kutenda Abraham. Umwe munhu akawana mikana chaiyo pabasa paanosenza kuti apinze vamwe vanhu mabasa hadi hama. Pazvinonetsa kusenza nehama. But Abraham hazvina kumunetsa. Amen. Iwone kutenda kupi. Abraham here. Abraham ndiko kuku. Kukuti waiswededza hama pedo nezvinovapa upundutso. Asingafeel bad about anything. Verse 8. Atangire pa verse 6. Pakutotanga challenge hapa. Amen. Pakutanga challenge. And the land was not able to bear them that they might dwell together. Fuma yakadzamara yawandisa. Kudarika mafuro avo akadzamara mashoma. The land couldn't bear them, for their substance was great, so that they could not dwell together. And there was a strife between the headmen of Abraham's cattle and the headmen of Lot's cattle. And the Canaanite and the Perizzite dwelled then in the land. Vapatanga matambudziko. Vafudzi vemombe dzaAbrahama vakunetsana navafudzi vemombe dzani dzaLoti. Patinongothrowa kamka statement kasingahuzwi kari kuindepi. Kari kuti maCanaanites namaPerizzites vaivapo. Kangokandiwa. Ukaverenga scripture iyi kusvika painoperera unoshaya kuti why vakazoparticipate papi. Vanongokandiwa ipapapo. Pakateka kukona na hama poda kuita potential strife. Panotaugwa vanga vasiri hama kuti vanga varipo. Havazotaurwi kumberi uko. Ukamenshona uko kako. Tofana kuzovawana vaku kuzopiwa chikonzero chokuti vakataurirwei. Kuti vakazovabata here pavanga vorwa, but vanongoficha pakuda kutanga nharo dzehama. Zvinonzi maCanaanites namaPerizzites vanga varipo. Mamuchiziva here
kuti vanhu dzisiri hama vanenge vakatarira hama kuti munodhila sei pabasa chaipo. Kana muzukuru akachisevenza newe, vanhu vakanyanya kutarisai vahidheni kana kuti ndevasiri hama dzenyu, vakakutarisai nemeso matsvuku kuti vaone kuti unobata hama yako sei. maCanaanites, they were rubbing their hands in glee. Akati zvazokonana. Rekai muone zvakukonana manje. Ukauya kuchechi nehama yako panapa, vese vasiri hama dzako vanenge vakatarisa kuti unobata hama sei. Uri mudzimai kwauya nazvanzi yomurume, ukaintrodusa ndo zvanzi yomurume, ava ndo vatete vanoteverana baba nhingi. Usairambidza chechi inenge yakatarira kuti pakudya paya paya. maCanaanites anenge aripo, anda kutarira kubva kubhutsu dzavatete achikombeya nedzenyu kuti ndo vanzi zvanzi yomurume uyu nai. maCanaanites anenge otoswedera kuinspector bhutsu, ende ukangonzvenga mbijana kubva kuna vatete vanokovewa padhuze kunzi saka makabva rini, munodzokera rini, vanombouya mukadzi uya zvanzi yenyu unombosvika kumusha, vanokuziva. Usavarambidza chero kare. maCanaanites nemaPerizzites ndo basa ravo kuti vamonite. Usafa wakaintrodusa vamwene vako kana tezvaro vako muno, vanoinspektiwa kunzi zvawati hama yako tione. Vanopotanga vachibvunza mvura iri kunaya here kumusha, iri kunaya svika zvino makarima here, unonzwa mudhara wobuda womusaka kuti mbeu ndiyo inonetsa. Unoona kuti unozonzi inonetsa nai. Achiinterviewa nomuCanaanite watopera toroka zemba Jesu ndasimbira, muCanaanite hakutereri. Toroka fanda effort, muCanaanite hachatereri. Kanzi saka mbeu inonetsa nai, kanzi tunenge takangopiwa une hurumende. Makapiwa nehurumende nai. Nefertilizer zvakanyura. Zvonzi inomboita mari gofertilizer. Iri kuma-30 koko zvanzi kungoti mukomana makambomuudza vanenge vakawandigwa namabasa. Sure, vanenge vakawandigwa, vanenge varipo vachiona. Saka be very careful. maCanaanites haizi mhosva yavo, zvinongova natural, vachida kuonawo kuti zvichafamba sei pana Abrahama nani naLot. Ndinofarira Abrahama macho pavhesi ya9. Vhesi ya8 ndo yavari kutaurirana kuti hatifaniri kukonana mamukonaniro aya akuda kuita. Why? And Abraham said unto Lot, let there be no strife, I pray thee, between me and thee, and between my headmen and thy headmen, for we be brethren. Rechishona rinoti hapafaniri kuti konani nenyaya iri pamberi pedu, nokuti tiri hama. Amen. Munzwa chikonzero chaAbrahama here. Asiri atanga kusolva conflict yaitika, ari kuti mwana womunin'ina wangu, in the backyard of our minds, pata kudiscussa nyaya yeconflict iyi, tisakangana chinhu chimwe. Tiri hama. Kukonana kungavapo nemwana wamai vako, nehama dzako, nana vatete, nana sekuru navazukuru. Usakanganwa point yatiri kuudzwa nababa wokutenda kuti pauchasangana neconflict navamwene, ziva in the backyard of your mind kuti muri chinai, muri hama. Konanai muchisiya poukama, tukanai muchisiya peinai poukama, nokuti muri hama. Mwana womunin'ina wangu, isu tiri hama. Saka chichuza zvino, verse 9, is not the whole land before thee? Separate thyself, I pray thee, from me. If thou wilt take the left hand, then I will go to the right. Or if thou depart to the right hand, then I will go to the left. Mukuru ndiani apa? Ndibaba kaAbraham. Danga ari munhu asiri conscious about ukama. Daka ndiri mudhara wako. Ndakabva newe karo sina chinhu mufana. Handizvo zvokunetsiwa newe. Handidi? Tora zving'ombe zvako. Rova pasi. Nyika ino ndeyangu. Chipikibwa chakabudzwa iwe. Wakambowa Mwari achitaura newe uchibva kunyika yekwedu. Mwari wakabudza ini. Blessing ndeyani? Ndeyangu. Direction yekwatiri kuinda ndeyangu. Ropafadzo ndeyangu. Iwe wacho uri wangu. Rova pasi. Ndakutorera ng'ombe. But Abraham ari kuti kupreserve ukama nokuti tiri hama.
ndakuzvidowngrade. Iwe Lot mwana ndakupa nguva yekusikana nyika yese. Iwo kati unoda kuright, ini ndichatora kwawasiya. Ari kuzviitira Abraham apreserve chikama kuti ndikaruza mapastures. I don't want to lose a relationship. Ndingaruza mari, not relationship. Ukama vari kuvanoti kana mari iri apa, they would rather lose mari. They would rather lose their investment vachipreserva ukama. Mwari ngavaropafadze vakadaro. Vari kuvanoti shamwari, kana tisingaonani hatisiri hama nezvawandiitira, but mweya waAbrahama unokoshesa ukama. Unozochakanakira ukama. Ukama unopinzwa mucontext yeukama naMwari. Wakazvarirwa kumhuri iyoyo usingadi. NdiMwari akatokuisa pakati pehama dzako. Ndosaka ukama hwakakosha. Ndokubva vataurirana. Ndokubva Lot pavesi 10, and Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, and it was well watered everywhere before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar. Zvanzi ndobvaona hanzi ranga rakaita garden raMwari. Shona inoti it was like God's garden, place yakaona. Ndobva ichuza. Abraham haana kuti ndipe vakuru ipa. Haana kuti mufana kwaoda kubata uku hakuzi right. Garden yaMwari. Mwari wakatuma iwe. Hati Mwari wakatuma iwe. Unoda kutora garden yaMwari iwe. She no, you can have it. Mwana munini wangu chandokoshesa ukama hwangu newe. Kana zvikufadza izvo, so that you preserve our relationship, let it be so. You can have the garden of God as your portion. Lot ndobva chachine muntunya futi. Ndobva chatora futi. Chikaenda. Chikagara chiswedera pedo neSodoma. Tokona kushaya nguva. But the story munoiziva. Chakaswedera pedo neSodoma dzamara chagaramo. Sodoma roda kuparadzwa. Akamudembera ndiani kuti asaparadzwa. Dai ndiri naAbrahama ndaimudembera mufana. Sometimes vakuru vanoita sokuedza vachida kuona munyati yako kuti tora hako vachifunga kuti ucharamba. Iwe wototora. Ndozvaita Loti. Tora hako iyo ndokutotora. Tanga kusarudza ndokutanga kusarudza. Ndokutora nyika yakanaka. Abrahama kwakudemba. Dembera nengirozi. Ko mukawana namba yakati. Mukawana namba yakati. Waitsvaga kuponesa ndiLoti. Ene chatoinda chapinda mutown. Kana kushanyira mudhara zvotaridza chasati chashanya. But anomuchemera kuti rangarirai mwana womunun'una wangu. Ndokubva aponeswa. Toda mweya saunga runa baba Abrahama pamusoro pehama dzedu. Dziriko dzimwe dzinogona kurarama noupenzi. But that redemptive spirit inofana kuwanikwa matiriza maKristu. Choro akaita izvozvo. Wakabambudzidza mbuya. Padiko zvinovasungwa. Unoda kundoonekwa kujere. Kana adzoka ndichamutora ndogara naye. Amen. Eka akamitiswa achiramba kuteera zvendemuudza. Padiko zvino situation yava. Ane vana vasingaendi kuchikoro. Ihama yangu. Ndomuita sei? Anofanira kuchengetwa. Nyaya haina kuperera ipapo. Abrahama pamudembera akaponeswa panozoita hondo. Pavhesi ya Genesis chapter 14 panozoita hondo. Tiverengerewo chapter 14 vhesi ya 10. And they took all the goods of Sodom and Gomorrah and all their victuals and went their way. And they took Lot, Abraham's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods and departed. Okay. Paita hondo. Ndokutora ndokukonga Sodoma neGomora. Ndokutora zvinhu zvese including Lot nezvinhu zvake. Read on. 18. And there came one and escaped and told Abraham the Hebrew, for he dwelt in the plain of Mara, an Amorite, brother of Ishmael and brother of Anna, and these were confederates with Abraham. Verse 14. And when Abraham heard that this brother was taken captive, he armed his trained servants, bought in his own house 318
and pursued them unto Dan. Muri kumuona here Abraham. Amaona kuti mistake ya Lot yondogara muSodoma futi. Danda ndirini wazvipinza munyaya dzamadhaka wega. Ndobva anzwa kuti ari kumomo muSodoma imomo. Atorwa nehondo. Ndokubva atora varume vake 318 masoja ake mapersonal guards ake akati ndichatevera mwana womunin'ina wangu, and they pursued kundomudzikinura. And hondo iyi haina kungotora Lot chete, yakatora namadzimambo eSodoma neGomora. Imagine kuti Abraham would brave hondo yemwe nyika yose, iye nehousehold guards dzake ari kupeswa, not kundodzikinura madzimambo, but chiri kumurwadza mwana womunin'ina wake. Akaramba asadza kubva kuna Sara, zvikanzi idlai, zvikanzi aiwa, hamuna kunzwa here kuti mwana wangu iropa rangu iro, ihama yangu, atogwa nehondo, handingadyini. Vakomana mese muri pano, simukai tiende timutevere, tindorwisana nehondo huru yeimwe nyika, tidzoke naye pano. Kana tikasadzoka naye pano, bhipi rangu haringateereri mapiritsi. Ndatofa ini. Passion yanga ina Abrahama nehama dzake, may it be the passion yatinofanira kuva nayo pamusoro pehama dzedu. Vamwe tina kana basa nadzo zvokutoti mwana weyazvanzi yako chautozivi zita rake, utobvunzwa ndechechingani, unototsvaga position pakuzvarwa. But Abraham was so passionate about his relatives. Aitoziva kuti mwana womunin'ina wangu abatwa. Verengai munhu waMwari. 15. And he divided himself against them, Oh yes. he and his servants, by night, and smote them, and pursued them into Hobah, Okay. which is on the left hand of Damascus. Oh yes. And he brought back all the goods, and also brought again his brother Lot, and his goods, and the women also, and the people. Yes. Akazotora navamwe vese vanga vasiri hama dzake. Amen. Vamwe vanga vatomutenda vachiti waita ako Abrahama, zvikanzi hamutotenda Lot. Nokuti ini ndatevera mwana womunin'ina wangu. Imi mese mabenefita because of him. Chinzwai the catch point. Paidzoka ikoko Abrahama kundobatsira hama yake. Are you listening? Paidzoka kundobatsira chi? Hama yake. Verse 18 and 19, my brother. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. And he blessed him and said, Blessed be Abraham of the Most High God, possessor of heaven and earth. Oh yes. And blessed be the Most High God, which had delivered thy enemies into thine hand. Oh yes. And he gave him tithes of all. Yes. And the king of Sodom Muri kunzwa here. Panosangana na Melchizedek, isu tinoziva mudzidziro wedu kuti Melchizedek ndiani? NdiKristu, the king of Salem. Kristu achizviexposa pachena for the first time. Tiripo here vana vaMwari? Kumunhu ndo panotanga concept physical in a literal way yokudzorerwa kwetithe. Abrahama ndo panoti ndichakupa zvegumi zvose. Asi kusangana na Melchizedek achibva kuprayer band, hamupa vana vaMwari. Abraham was a prayer warrior. Paibva panzvimbo yokunamatira vaingobva asina zvaanosangana nazvo, achisangana nezvikiti nemakora, woenda kumba kwake undovata. Paibva kueffort waingosangana navo nembwa dzomusango nemhembwe, but Mwari anga akamirira pari kubva kuerandi yokudzikinura hama yake. Heaven couldn't hide itself. Tiripo here vana vaMwari. Melchizedek akati ndaneta nokuvanza. Let me expose myself to this man, because he has done a godly thing, preserving relationships. Zvikanzi mira uri kubvepi, toziva kwauri kubva, kundogwira hama yako. I now appear before you. Kana uchida kuona Mwari achiappear to intervene in your life, go for the errands yokufaitira hama dzako. Kumwe kuchona kunouya nokuti Mwari unoziva kuti haudyi nehama dzako. Usati wadzosera
tithe muenvelope, ziva kuti yakatangira papi. Yakadzorerwa naAbhurahama achibva kundobetsera hama. Usati waikanda mari kuna Mwari kudai, funga hama usati wakandira fizi. Ndakatopedza ndakavimbika pamberi paMwari. Chakatangira Abhurahama kuzo asati azvitaridzwa, Mwari azvitaridza kwaari, wanga uri mweya woukama. Tiripo here vana vaMwari? Wanga uri mweya wei? Haugoni kutanga kuona Mwari usati waona welfare yehama. Kana ukamuona haazi Mwari, Merizedeki unomira kusvika waita errand yokubatsira hama yako. When you stop buying pizza $16, muzukuru asina mari kuprimary, kunobhadharwa $12 per term, ukanditi warota hope Mwari vachitaura newe, haazi Mwari. Haazi. Ukaona uchitenga bhaibheri $90, muzukuru asina fees $10, wangoitisa profit kumapublisher ebhaibheri, haazi Mwari. Hauna kundiwa. Kona uchirukira mataira emota anodhura, mwana weyazvanzi yako asina shangu achitsvaira mutoilet, blair toilet neshoka, haazi Mwari wakuropafadza, haazi Mwari. Ukaona chirugu chako chehuku chakapfurirwa namarata, kumusha uko vana vomunun'una wako vakabvizirwa mazenge necyclone, vanovata vakafunhira musoro namavoko segudo. Don't ever call a blessing upon your development. Haazi Mwari, haazi Mwari. Musakanganwa kuti Mwari wenyika ino unogona kukuropafadza vanhu. Mwari unosanganiwa naye from an errand to bless your relative. And Mwari unozviitirei? Anochuza iwe kuti you shall be the distribution center. Zvinosvikira pauri ndo padhepa zvodistributa kuhama dzose, and hauzoshaya, you live in bounty. Amen. Because Mwari anoziva kuti ndikauisira fuma apa painozobva apa ichandobhadhara mafizi. Amen. Icharapisa vanorwara, ichasumudza mutoro yavasina pahama dzako. You won't lack because of giving, but Mwari will bless you more. Hapana kana one akavurawa pamasoja aAbrahama vari 318 vakubva nehondo yenyika, vakadzoka vakakwana, vakasangana Merizedeki panzira, zvikanzi waita zvinhu zvakanaka. Zvikanzi mamuripi nguva dzose musingasangani neni, ndakafasta 40 days and 40 nights, kanzi waingoramba ako waicheka your weight. Apa ndo pawazotikunda manje. Amen. Apa watikunda apa, because you've reconciled with your relative. Mwari dai atitira zvakanaka. Mapisarema chapter 133 verse 1 inotichi. 133 verse 1. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Amen. Tararai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama, amen, kana dzichigara pamwe chete nerugare. Zvirevo chapter 17 verse 17. Tokumbira uirove neshona shamwari. Inonyatsobuda zvakanaka neshona. 17:17 yazvirevo. Hanzi shamwari inoda nguva dzose hama inotoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Muri kuwaira hama inoberekerwei? Inoberekerwei hama? Wakaberekerwei iwe pakudii kwemwe hamaka? Saka vatete right yavo kuti ndipe mbeu, because wakaberekerwa kubatsira pakutambudzika. Amen. Zoita shoma. Right yomuzukuru upinza chikoro newe chorakasati thank you because iwe wakatoberekerwa izvozvo. Kutosiwa neCovid Mwari waitoitira izvozvo kuti uzobatsira panguva yekudii, yokutambudzika. Ndozvotaura bhaibheri pano. Hama zvazvokupopota kuti vaizvara vana vavo vakawanda kuti ndizovachengeta nahaiwa. Bhuku yati hama yakaberekerwa kubatsira vakazvara vana vakawanda, nokuti vanotambudza kuchengeta chavakangogona kuzvara. Iwo Mwari akakuropafadza. Ende chimboita makwikwi naMwari, ramba uchivachengeta, Mwari achiramba achidira. Tigona kuti ndiani anokundiwa? Haukundi Mwari. Anochinja size yepambu yaanopombera mablessing into your life. Outlet inoramba iri diki kudarika input. Haumugoni Mwari. Upenyu hwaJobhu zvanzi pamba paJobhu pakazara vanhu, but haana kumboita murombo.
He was the richest man in the land of Uz. Ane vanhu vakawanda. Koita munhu usingadi vanhu, vari zvinongonetsa. Ari oga, zvinongonetsa. But koita unobatsira vanhu, zvinongowanda. Nokuti hama yakaberekerwa kubatsira pazuva rokutambudzika. Matthew chapter 5 verse 21 to 25. Tiverengere neshona. Makanzwa kuti zvakanzi kuna vakare. Yes. Usauraya, ani anouraya achapara mhosva. Ingangotongwa. Yes. Asi ini ndinoti kwamuri, anotsamwira hama yake. Anotsamwira chi? Anotsamwira chi? Hama yake. Achapara mhosva ingatongwa. Anoti kuhama yake. Raka. Achapara mhosva kumakurukota. Anoti bedzi achapara mhosva kuti atongwerwe gehena kumoto. Hatipaverengeseko. Unotuka hama yake, watuka Mwari. Because Mwari ndo akakupinza muhama idzodzo. Benzi. Wapara mhosva yegehena. Muroi iye ihama yani? Yako. Chidhakwa ichocho ihama yani? Yako. Verenga munhu waMwari. 23. Naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paaritari, ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi pearitari, uende umbondoyanana nehama yako, ugouya woisa chipo chako. Tapedza. Ukarangarira kuti pane hama ine problem newe, chimbomira zvokuuya nechipo. Unodlibwa chegumi mahara. Unenge wangodoneta kuvafundisa. Zvino vanhu vane rafu, vanhu vane nharo. Koda zvanhu vane nharo vaKristu. Gedhe rikavhagwa rikunzi haungapindi wakadai unoda kupinda nerimwe. Ende kuimba unonanga itoimba achidanidzira kuti chero mukadero ini hama handidi, but kuimba kwanenge achiita achidanidzira kuti muchandiwa chete. Jesu, Jesu. Mwari oti nyarara. Pane hama usingavonani nayo. Hamutomhorosani. Ende vhangeri raSatani rinouya nderokuti ina handina basa nomunhu. Handipi mweya wekufema. Mwari oti iye usingakupi mweya wekufema. Ukasanda kugadzirisana naye ina handikuwi. Usada kunzvenga vanhu uchimanya kuna Mwari. Mwari unokudzosa kuvanhu. Mwari achengete une mari dzatopa. Wamboona ukakanda mari muchindiro inobva yabhuruka achienda kunenga kuna Mwari. Mwari unopuhwa through hama dzaunochengeta idzodzi. Naro. Ende kana akatsamwira hama ndopanda kuverenga Bhaibheri stereke. Nina Mwari wangu. Ndopanofumira kupurepeti. Mwari uti haiwa musafumira, fumira kundori manzungu. Zvipurepeti chipomirai. Tangai madai. Ungadzita nhare udzokuenda kucollege noda 5 O levels usati wadziwana uchiri form 3. Woti kwai ndongopinda chete. Ungaiwana nzvimbo iko Mwari ndo wamunoitira kudero sei. Ikono pandi kutoparidza iko munhu ari kutoita nharo izvo ndoripinda chete denga. Ndio vanongotaura havazivi kuti takakonana sei. Zvandakaitirwa zviri pabunda. Izvo zviri pamwoyo izvo Kristu wati achinda undotusura zviri pamwoyo. Taura nehama yako ugodzoka pano ndokuwa. Period. Munhu angoramba achingoinda chete. Mangwana unotodzoka pana pasina kuregera nehama yake. Kutori bwana ndakurumidza kuya mufundisi amuna kundiona here. Ndandiri mufundisi wenyu, mama mufundisi wangu kukwekwe. Kukwekwe kwacho mwangosundira nehama yako up to now. Zvobetsere. Hama yako yausingavonani nayo inotoona status yeposta rokukoka vanhu kumunamato. Hazvibetseri. Tine hama dzatisingavonani nadzo pana. Unoti kuhama yake raka. Hakuzoruvengo kukuti hamuonani but unongwa kuti nqa. Mwari uri kuti kana uchingwa kuti nqa nehama yako ini ndongwa kungoti nqa newe. Choro katsanya ma 10 days. Wakasungirwa play nehama yako. Haina kupa kuroya. Vamongovenga hama yevanondiroya vanoisa zita muhari hapana hari paya. Inda mungondoyanana chete. Zvapere. Haubonani navanun'una vako. Haubonani nababa vako. Vakanetsana namai vangu. Vakadi. Kuna shungu dzokunamata. Neshungu dzokustada. Mwanda kuti ari diploma iko zvino. Unopedza zvikoro zvose. Mwari achingotaura simple thing. Inonzi soft resistance iyo. Kwambona munhu unoresista zviri soft. Achiramba zviri soft. Akutoramba zviri. Pamwe atoramba zviri soft iko zvinokuti kana ari uyamufundisa ndiregerere hangu. Ndindokuregerera nedenga ri. Angoti amuwisisi the depth of the
The depth of what I went through in the hands of that mining, that aunt, tortured me. Choro kwachema Mwari avhundusi gona kuchema kwake unoti nyarara. So dzinde yangu ndakaisika pukuta tichitaurirana. Inda undotaurirana nawo wozouya nechipo. You don't know man what I suffered. Urutozowedzera kusafa wese. If you are in a pit, don't keep digging. Kutowedzera kuchera uri mugomba. Ukaverenga mashoko andanchiverenga mared letter kureva kuti iverbatim yaJesu. Vamwana matheologian vamwana kunazonzvenga kuti handipita wakataura uyu ndiJesu. Jesu hanzi waizama kureva unotoreva. Nokuti kana vanhu vonzvenga kwaBhaibheri raizama kureva harizami. Kristu watoreva. Hama munoiziva here. Tingada definition yehama here. Hamuizivi hama? Mhosva hamuizivi kana une hama ine mhosva newe. Kwete une mhosva nayo. Iyo ine mhosva newe. Iyo. Ichiti une mhosva neni iyo. Usamboinda nechipapu unodliwa mahara. Unongoregera nguruve mahara enda unodla. Goruva black label yako. Eka naro ndedzei ikuchiramba zvinoreva Mwari ndakusmora uziva kuti ndoisibwa mapatapata muoferi. Hama ine power. Amen. Chero isingadi Mwari ine power kukukonesa denga iwono raMwari. Unozamuta kamugena damaitaura mwa vanhu maizonakidza. Hama isingadi Mwari yoti ndimainamata muripi makakoneswa neni. Eka pachena. Ichirwa mutombo wayo muri muno erida. Zvakaramba. Mambo ndoudzwa judgment yaMwari. Makoneswa neni tipei tiverenge ndini. Makoneswa neni. Nokuti mavoko enyu aita handimorosika. Zvino muripi. Memovhunzwa mabhawa ose kuti ku-night club maikuziva. Handasikakuzivi. Saka makarava panyika muchita sei muchingotsunga. Makambofarawo panyika tina tandogara mumatende musangano wamatumba. Pamaya musangano wamatumba taiva pabhurosi papabi. Takamabata madoroso mamwe takaisa mwaka. Zvino muripi. Kereke yaJesu. Vhangeri riri pachena. Amen. Hama. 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 Baba Abrahama wakatisetera pesi. Yanana nehama dzako. Shanyira hama dzako. Hama dzako ngadzikushanyire. Communicate nadzo pama-app. Pinda mumagrupu nadzo. Amen. Socialize nehama dzako. Usapinziwa muzvima faction navanhu. Pamusoro pehama niko wakazodiwa wakaipa wakadiwa wakaroya. Makaroya kubva muri mudumbu ramai papa. Varoyi vakakukonewa Mwari achikuchengetai. Don't be mindful about them. Ida hama yako. Ende ida dzose zvakainzana. Invest in your relatives. Love them. Because zvakanyogwa mukati meshoko. Mapisarema 22 verse 22. Inondifadza. Mapisarema 22 verse 22 shamwari. Inoti chi? 22 verse 22. I will declare thy name unto my brethren. I will declare thy name where? Reshonari kuti chi? Ndichaparidza shoko renyu kuhama dzangu. And where else? In the midst of the congregation. And pacongregation. Pane zvinhu zviviri zvichaparidzwa vhangeri. Yes. Number 1. Number 2. Yes. Hebrew kana concept yeHebrew chinotanga kutaurwa ndo chakakosha kotevera chinotevera. Saka ndichakurumbidzai pahama dzangu. Ndigozokurumbidzai pacongregation. Tawana vatendi vasingarumbidzi Mwari pahama, vanorumbidza Mwari kuchechi. Vachitiza hama. David ari kuti aiwa chokutanga zita renyu richazikamwa pahama. Amen. Nokunaka kwenyu. I will declare your praises amongst my relatives. Thereafter, ndakuzoenda kutembere manje. Ndochindokurumbidza izvi mucongregation. Vari kuvakawandira kucongregation. Kumariro avateta hatina kuvavona. Asi pachirayiro chokurangarira kufa kwaJesu ndo number 1. Mwari unoti sisvinai. Kurangarira kufa kwamuponesa azvitivira. Mwari unoti atanga wandochema vatete. Vhangeri open. Mwari ngaarumbidziwe pahama. Wozondomurumbidza pachirayiro. Dziriko zinongowandira chirayiro chete. Camp meetings dzinovata 7 days dziri panze. But adzivati pamariro ehama. Takutosumuka. Asi kidzikanzi camp meeting kwai tinovata usiku hwose ndovata ndiri patende. Tsvaga Mwari. Mwari oti haiwa hamutangi kuno.
kubosha kundoviga mbuya makando vatakwiri mapedza 7 days kuhama kungosvika panguva yeburial muchingovona kana kuchera mucheri chingosupervisa asi kugomba retoireti rekuchechi ndime muchirova piki kundobatira mwari wangu tandoropa mwari akati haiwa munotanga kuhama mozouya kugomba kuhama dzako bamunini vako munin'ina wababa ndibaba vako ka wakavaitirei unonditi baba ini ndiri baba vako ini ndiri mufundisi wako handizi baba vako indiri baba vaebheneza namatifadza naanenyashi tanga kuhama dzako unoziva kumwe kutogona varoyi kuvachengeta vanokurega kuti ko zvinoni kauraya uyu manje chachengetwa nekundiro yevamwe declare kunaka kwaMwari kuhama dzani kuti hama dzako nemari yaunayo dzinochera mvura mumufuku kungoindisa chiya chinodhirila chi namasola 3 woitushura mvura vana maiguru vako vakadzomukoma wako woti vana maiguru madzimai anga muchaindi kundochera mvura navamwe ndasvika nemurume wenyu ndina madzimai anochera mvura kusangwe ndogwara here mochera mvura apa woiplamba uchipinza makicheni avo wapedza kana arohwa nomukoma wako unodhabwa kuti maiguru uya muzogara kuno wagadzika muspeya uchivatengera mafuta akanaka zvokuti uchingovakanda pastatus murume achiona kana uchida kurova maiguru ukavawiko ndinavo taura navo kana vachida kuuya kuti handichiri kuno zvangu ya ndichiri kuno ndine murume wangu unondichengeta paukama amen paukama kwete kuti hauzivi vana namazita vana vomukoma wako chaiye hauvazivi namazita kana kuti unotanga ndiya unodi hauzivi vana ivavo nokuti una vana vanganiko mukoma kuti une vanganiko ifo mani kana kumariro amaiguru kuhama dzava uindi nomukoma wako sezvakadi uchinda nomukoma wako navanun'una muchiinda kumariro kwasvaika tezvara venyu muchisvika makakwana varamu varipo vachiku zvinonakidza paukama zvinonakidza chokaindorodzisa chechika hainetsi kutambira Christ mingled with them, won their confidence and bid them follow me zvinonakidza zvakadiwa jusa kana 5,000 zvayo wombosendera ma500 airtime kuvakadzi vamadzikoma ako eka kobo ichipinda so ende kupusa kwana maiguru vacho yose inopedzewa ichifonera zveiwe vachingotenda zvinonakidza sei tiripo here vana vaMwari kana muri mudzimai muchitumira vazukuru vanouya zvanzo murume zvichinetsana zvinoda kuenda kuna mbuya ini unoona zvichigwa kuti mbuya ndevangu eka zvinorova chikoro kochiti muzukuru wangu wagona chikoro ndouya naye kuHarare waita number 1 achiviwana achikwera achifamba nambuya wodzokera kumusha woti handina mbuya ndakarova chikoro zvinonetsana pacho zvinovata zvakasvinura so ndina mbuya angu makaroni ichanetsa zvainzi kwanguita number 1 ndokutengera makaroni oiwa nderova chikoro mani toenda kuna mbuya madzisekuru wangu asingadli makaroni ndindaizwa makaroni kuti ndo murume wangu hadainakirwa mani up to now she's dear to my heart she's so close to my heart mbuya vangiwa let's have such interaction mudzimuri dzedu amen we are not islands Mwari ngaatiitire zvakanaka takuda kuti namata bhaibheri roti kuna varoma kana svibvira tsvaga rugare navanhu vose Mwari atibatanidze nehama dzedu who is facing and accepting this challenge kuti choro ndaizviita but there is ever room for improvement amen kana ndasingazviiti Mwari ndipe simba rokutanga ndirarame zvakanaka nehama dzangu ndideclare kunaka kwenyu kuhama dzangu ndozodeclare the congregation kana uri munamato wako simuka pauri papo tinamata baba wedu vari kudenga muzita raJesu da kutendai mataura nesu takanangana nehama dzedu we are a family with our relatives included tipei simba rokugara in this big family tichibatsirana sezvinoreva shoko renyu pangawanikwa kunetsana pakati pedzimhuri Abrahama wakanetsana una Lot vakarizova asi hana kurasha hama yake vakakowerana kusvika mafadzwa nazvo mukazvitaridza kuna Abrahama mukadeclare blessing which is lasting titumewo baba to those errands dzokundoshumira kuzvidiso zvehama dzedu to minister to their needs psychological needs physical needs economic needs kana tadzokako hatichoni nemhaka yekudaro imi muchatiropafadza muchatipa that peace of mind
and that sense of belonging, and that sense yokufila closer to you, because taita zvamunofanira kuti zviitwe nokuti tiri hama. Tibatsirei Baba, mutiumbire ukama ikoku kumwe kwako kwakatoparadzwa nemhaka yemashoko nokutukana, nemhaka yezviitiko chaizvo zvakaitika zvinobatika. Tibatsirei tigone kuregererana, tidzokedzana nehama idzodzo, titaure nadzo, even tibva panapa titaure nadzo pamafoni, tigadzire malisti yehama dzedu, tivafonere tivaudza kuti tavarangarira. And you shall enjoy the peace which surpasses all understanding, inobva kuna Kristu Jesu, mambo worugare, muyananisi, unotaura shoko rake achitipa simba rokurizadzisa, muzita raJesu. Amen. Titerere nekuva nebutsa ona apo basa rapera utatorwa kusoro iyo ngoma yedu ona tichaimba ndi Jesu ngerudo mware rudo Yesu tiri